Nemusikana anonzi Donhodza. Nemusikana anonzi Donhodza. Musikana aibva andirekodha. Andirekodha 2 3 marecords. Handizoti amwe acho marecords angu here, but amwe acho funga anga agadzirwa gadzirwa. Zvadaro ndobva kuda azvibata. Ndobva kuda auya. Zvikanzi munhu waMwari ndine zvandabata. Pane munhu ada kukuextortai mari. Kana usina mari zvikanzi eh. Ndakandonisa mari zvanzi ah, ari kuona nekuchechi kwenyu ana Alex ana nani. Evidence yacho ishi. Kati ah, kuda waita basa. Kuda waita basa. Ibva ndatora $10,000 ndisina mari. Ibva ndapa kuda. Kati kuda. This is just saying thank you for assisting me. Vandamupa. Bva papera mazuva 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 kuda ndobva anoapproacha mukomana anoshanda naye anonzi Admire zvikanzi kumba kwedu kwaane nzara ndikumbirawo something ndobva Admire amupa $1000 vanzi akuda ah, prophet ngatibatsire kuda that was last year muna June ndobva vakati June July August September kuda haana kuya kuchita haana kana kutaura neni tamunana December December pane kumana anonzi Taku anofamba nemwana wangu wesecurity ndobva mukomana aye atanga kunzi tsvaga number dzaamai vangu nenhamba dzaambuya vangu kana wana nhamba idzodzo dzikudiwa nakuda takuya uya tobva aita a security risk according to our security team but ndamhangara this case to my security team.